Sefias Kasukuwere mukomana anozikanwa kuti ndo vakomana veG40 vakanga varipo panguva yaRG Mugabe. Akauya akapfumura mamwe masecrets akanga asingazikanwi nevanhu. Akabuda akataura kuti aiwa, muchimuona mukomana anonzi Geza paamire achitaura zvaanotaura, vakomana don't size begging yainayo, noda kwekuti kungozama kuita any mistake kana move aiwa isiri careful, vakomana vanozviendesa. Sana pana mashoko pana patona anobuda achita kwana Kasukuwere vachiinvita zvakare macitizens aiwa pade talk pa HSTV today. Go subscribe or like button on the bell kuti muna pa HSTV news vanobuda vanyora vachiti Geza is strong backing in ZANU-PF in security sector. Join Blessed Mudlanga at 5 p.m. on our YouTube this Thursday as he talks to Sefias Kasukuwere, giving everyone a voice. Ndo mashoko anobuda panapa achinyorwa vakomana veHSTV. Tikuona mashoko aya arikubuda achitaurwa achinzi aiwa Geza ane strong backing mibato racho imomo mari kutsvagiwa pamwe chete aiwa nemusecurity sector iri kunzi iri kutsvaka maweapons ake. Mashoko aya achitaurwa tichiona kuti aiwa mapurisa vakomana vobudisa statement kutsvaka mukomana uyu anonzi Geza, but at this point in time tikuona kuti vakomana zvekare vari kunzi ndiwo kune strong support yake yaGeza security service pamwe chete nemubato mavo imomo. Uri kunzi Geza ane support yakanyanyisa, havatomborina kana say and they cannot touch him because they know kumubata chete vatokonzeresa kuti mamwe mavoices akanyarara panguva ino kuti ataure. Mashoko atikuona kuti Sefias Kasukuwere mukomana anozikanwa kuti vakomana veG40 achibva all the way from South Africa panguva ino iri very critical, iri kuonekwa kunzi panguva ino pangona kuita a transition of power. Vakomana vanyasoratidza kuti they are serious and they now need change. Zimbabwe ziwofe the status of the economy zvadhakwa nekuda kwavakomana vari kunzi zvegananda zviri kuluta each and everything vachiendesa kudiaspora. Tudze mafundo enyu todi pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. So no subscribe or like, turn on the bell icon.